Nei. Ngobva watora mboifunitsira zvinhu izvo zvunge mwana mudiki kudaro. Kundichiti mundu zvandina. Angasi. Kunokuvra twanziko. Kwanziko neyo ite kubofra tuchida. Aiwa sorry yenyu ndaichiti kazhinji munenge mabuda saka kazhinji unoita kufungera. Munosida imamuka saka ndetsotsogoti wandeka kumaboti. Wazvinzo. Pfungwa dzangu ngadziri dzese dzinoshanda dziri 5. Kana mamuchema makarira yenyu. Mamuchema makarira unandeka. Kari kandibude sorry. Manda ndakumbira regerumende sorry. Ndo zvakaoma ne. Unonoka next time. Rubacho wangu wandi kwenu. Kana mangu shoro wamba chikadza kuchina. Sei kurakadze. Zanye pero uzindele. Aiwa sorry yenyu baba. Saka muno hata vanhu munosona hata zvokuti munozo. Ndizvo. Ai sorry. Uzoita sei? Stories na basa. Iyo matsukiro tsukira nitira. Okay. Iyo wanongofura door. Itai. Hamire. Mama tuona zvikutukira kumwana uyo musuno pano. Aiwa mvura iri kutamba. Pamwe papi jebje paka pamwe. Siyane. Ndima kawenda isu. Siyane nazvo ndomabva matuona zvikutukira kwake musuno ipapa. Iyo. Unaona upenya kuti hayi ngati ha. Sisine pamwe kumuka. This time mukazvidzokorodza zvamakaita zviyeka. Mukangondihurira chete this time. Ndinokuwanai muri pano ipo pano ndopandokubatai muri. Ndinozasonga. Ndinotsongera ambira dzinoyazotukoma. Ma. Ndakadzungira zvadoda pai. Tera kibona basa rake. Unoda kuona munhu anoyembera kusungaira manje. Musazvo anoita. Tudaro. Kana kunyepo. Tukudza. Ipapa ndikabudza kuti mangwani unoraka amesa ake. Iwe unoramba uchingotumira manudi uchingoda kutumirwa manudi sei usingatumiri airtime ita zvekutumira airtime noti ndongoramba ndikusendera manudi handinoda data ndotengerwa airtime nawabereki wangu kuti ndifadzewo nyama yako hazvitomboiti izvozvo svika watenga airtime ndokuti ndikutumire manudi acho Mainini. Ngochiko naye. Mashaya kufunga kukutsvairera. Haikona loti bombe kwako wanishaude. Kwenda kushaude ba. Ine munhu wani handidi kutaura. Mutadza kuita basa rangu. Ndaita sei? Ndatadze. Mukundizunzira dhasi mani. Manguchawo pamukutsvairera. Yangu yekuklina uko ndaenda bedroom kwamai wako wakandituka wakati. Zvadai. Kom kitchen. Shamwari. Inini ndotanga kukicheni kunounza ndasvikira. Musadaro. Ndomagarira munoita nevanhu here. Sorry yaskana, sorry iba. Chingosvaira ndinoda kurara. Aiwa, kuunogorara here wangori pafoni wanakoita nezve. Handi ndanzwa nyaya dzangu wachitaura here. Ndozvamavengere namene. Mainini, heba anoto. Chi? Makesa nzara. Iwe, ko zvinoziva izvo notadza kuita basa here. Mainini. Muzoti musikana webasa haisi nzara mumaoko. Ina ndabvira ndakaudzwa izvozvo panapa. Mama wakazviona? Mama ndo vane zvigunwe zvakaiswa nzwara here. Ndofanira kuudza mai wako kuti ndiraiswa nzwara. Mainini. Ndoudza mai wako kuti ndiraiswa nzwara pazvigunwe zvangu. Inzwai. Mainini. Munotibikira. Manzwa. Nzara dzenyu idzi dzadzitomboiti kuti mukwanise kutibikira makaisa nzara. Alright. Wazozviona izvi zvekuti ndakaiswa nzwara asina tone mazuva. Chikafu chachishata here just because ndakaiswa nzwara. Chachishata. Saka alright, nzwara dzacho dzinokanganisa chikafu, dzinooresa chikafu. Aiwa mai adzioretsa chikafuka asi hazvingoluki zvakanaka. Ati mainini ka chokwadi ka mune rafu muza. Mune rafu kudaro. Kundaita rafi. Asi mamusingambodaro wani. Kundaita rafi. First days mamuri munhu kwaye nditaiwirirana. Kana tikutowirirana but mungati chete chokwadi chinenge chichida kutombo. Chinenge chichida kutomboti timboudzana asi kana tisinga. Ndova mai wako akamuka ipapa. Vanenge vakutondibvunza kuti ndaita basa ripi manje vakazvikomba makadai so ndoda kutogadzira ipapa. Ita tone zvinhu zvinoita. Tora zvinhu zvako izvo. Sumuka. Tani chisumuka. Aiwa kaisikana ita muchisumuka. Mainini mukondibvura mainini ndimuna ndakanambopfeka naivi. Kana ndakuita basa rangu handichatoseke ndo basa rinenge ndakatourira iroro.
kubva kwamurehwa kwesu kune ndakatofambira basa iro. Saka mukasarirespekta manje zvinonetsa. Sumukai tonasikana. Aiwa sumukai. Kana mukasarespekta basa zvinonetsa. Sumukai kana togona machitindira panyaya wana. Manje ini ndinorova. Ini ndinorova manje. Kana kwandaishanda kwese ukadaunzwa history yangu ini ndinorova. Handiti? Ini ndinotorova. Kwete zvekutomboniye peri. Asi ndira kukutaurirai kuti makaiswa maneusi. Nokuti anga aripoka akazotorera mai vangu murume nekuda kwamaneusi. Manje maneusi asi vanotora murume mainana. Maneusi asi vanotora murume. Manje kana zvekuti majara kutora maadvantage yekuda kujarira vasikana basa muchivaita zvisezviseka. Inini waita mukaka une mukaka pamunhu. Nina nditomboitirwe zvese izvozvo. Ipapo unenge kutoirasa chaiko mukaka une mukaka pamunhu watoita mutete. Ndototya vanhu kwete type yenyini. Izvezvi moda kutaurisa ipapo paine gwema risingatomboiti. Mune muchizviita henyu yemuHarare but gwema rinozobuda pamunorara ndo rinenge richitotyisa. Inini ndotoda wamunoti anotyisa wacho ndo wandotoda kutodhila naye. Ndiwa ndichitoda kutodhila naye. Iwe Itai, akati unoyoshonga mwana wangu panapa ndiani? Mutemo wekupiwo. Ko zvaita sei? Zvaita sei? Harasa mwana wangu shuwa. Ndo mutemo wakoona kupiwo. Ndamuharasa ndaita sei? Aiwa, zvanga uchiita mwana wangu mumba umo wakazviona kuti. Aripi ko ndamuita sei ko mana zvinhu zviri panapa zvinenge zvinoita kunetsa mukadzi. Ndo zvandisingatombode zvachose izvo. Sei nhai medhema ndibvirira kusei ni mufunga mina si pane hama irida kufa ini nandichazive. Kuseni kwekuita sei nhai iwe Itai? Aiwa ndichazive. Aiwa munyama wangu. Nyama wekuita sei? Apa uri kunzoiswa futi maneusi. Choni maneusi acho waiswa Choni. Ukuita futi zvekuiswa nzwara. Asi handika zvinhu zvandikakuudzera izvi uchitanga kusvika panapa izvi. Ndichazive medhema. Aiwa Itai. Kana woti kuharasa mwana wangu wambondivhurira futi makuseno. Takuvhurira imuchite imune zvamamuchite here. Aiwa asi handingamukana uchipinda mumba mevanhu unonoka Itai. Nzwara dzako panapa handidzide. Zvekuharasa mwana wangu handizvide. Zvekupota uchipinda mudzimba ungori kupinda mutoireti. Uzviregedze izvozvo Itai wazvizvo. Uregedze unhu wako. Kana usingachakwanisi kugara panapa. It's better hako ufambe famba. Iwayo. Kuti unototi kamwe kaningirikini kako kauri kuita ka. Kimete munogara nevasikana here taura iso. Vasikana ndinotogara nawo. Musikana akangogara zvakanaka chete ndotogara naye zvakanaka. Alright, pane chandiri kutadza here. Izvozvo zvekuiswa nzwara nekuharasa mwana wangu. Handina kumuharasa mwana wenyu mufunga. Munoziva here kuti mwana wenyu ndangomuti ndinoda kuklina. Sumuka ndikline. Kwatinotaura naye zvakanaka newe. Ndatomutaurira zvakanaka mufunga. Asi yane nhau yake yanga achitaura. Inini medhem mamira zvakaita inini kaupenyu hwangu ndiri munhu wekuti handifarire mhizhonga asi kana zviitika sekudai so kana ndichinge ndakutadzirawo mungondo kuti aiwa apa unenge wakanganisa handisi ndozvitambira semaneuzi aini hangu ndiri munhu wekuti ndine zvangu zvinhu zvandinofamba nazvo. Hamino makambonzwa nezvevekumvura here? Saka vekumvura vari pano. Saka dzimwe nguva ndoroteswa ndogona kutoroteswa kunzi imi muchaita mari kana ndogona kutoroteswa kunzi medhemu vako ngavaende pakati vanomwa mvura yepakati vanoita mari. Zvakafanira ipapapa ndakatoiswa nzwara idzi chiratidzo ndiri kutozadzikisa ndakatorota ndatone apa ndatoisa dzidiki ndakatorota ndine nzwara dzinotosvika uku ndozandaitonzi ndiiswa ndakazongokumbirawo ndikati veduwe ino ndiri pabasa havazozvitenderi kuti ndinge ndine nzwara dzinosvika uku otherwise zvine zvatotaurwa naQueen. Ngazvigumire kuna naQueen wenyu zvinhu zvenyu izvozvo. Asi mwana wenyu manje ndikuti ane dambudziko. Dambudziko rei? Ndine zvandiri kumutsura ndichimuratidza ndichida kuedza kumunzwisa kuti mafambiro anoita upenyu. Azoita kuti atsamwe iye ndandichimutsura nditi shamwari iwe nokana ndichikunzwa uchitora pafoni nezvemanudzi manudzi ava vanonge uchitaura anosenderana nemakomana vake manudzi ari mumbushwa kudai. Usatsvagire mwana wangu nyaya iwe anotaura zvemanudzi anozvizivira kupi iwe? Anotozviziva manje akutoziva bonde kutodarika ari akadai anototi uchinje unhu hwako zvauri kuita handitombozvidi zvachose. Uchinje unhu hwako iwo. Nzwara idzo udzityore ichi utoudza maQueen ako kuti pabasa nzwara hadzisi kudiwa. Maita basa